Right. Lasi ndasangana nemuchindano anoitwa Elias Mudzuru. Ari kuti I once told my opposition colleagues that no one will become a Zimbabwean president without the approval of these big guys in the Zimbabwe Defense Forces. It's now clear that as opposition, if we are serious about occupying that highest office, we need to revisit our formula. Nyaya iyi yaita tataura mashoko aya inyaya yevhidhiyo raGeneral Sanyatwe vakabuda vachiti ZANU-PF ichatonga kusvika madhongi ava nenyanga. So this guy man ndopari kubuda ari kuti ndakazvitaura ndakatombodza vamwe vangu kuti kana muchida kudzonzi makupinda unotonga munofanira kuwirirana nevarume ivava. I mean, guys, munowanawo semashoko ari kutaurwa nethis guy.